Muna December kuti kuna mumwe saka tichatokudenza ichitomira toneimira nditenge ndaona kuti muwezve mira ndokupakada pezvakabva handizvo munhu anokumanira kukanganisisa apa uri kubuda sei vatatokushaima kuita vekoko uchazviziva teve mazvokozviramba mira ndokupa mira ndokupakada pedzi ndoziva maclients monedzaka tinaona kakuti pandiri client senzeni ndipe mizi ndokupa rambe Molise? Never senzeni ukuitei? Ndikumita makeup amuzona ndite muona seko. Naiwe chibomira kuramba uchidro newe kumbona zvaukuitwa. Aramba nemira senzeni. Iwe zvaukuitwa izvizvi newe senzeni wakadzidziswa kupi zvaukuita vanhu iwe senzeni. Chii chakadai naiwe? Senzeni aibona kudaro vanhu iwe. Chichakaita maisha. Naiwe wambokumbira glasi here kuti tione glasi. Senzeni usadaro. Hauna kumbonzwawo nezvebigojasi naiwe. Aiwa ukutowedzera iwe chinegedza uzive kuti zvebigojasi here iri muno mukwekwe naiwe. Bigojasi iri kudzidzisa vanhu makeup, iri kudzidzisa vanhu manails, iri kudzidzisa vanhu braiding. Tarisa zvandakaita izvezvi nezvi I can do my own makeup ndakutoita vanhu. Ndakadzidziswa kubi. Mashort courses. Uchi senzeni mira ndigotaura newe ndinokubhadharira ndikuratidze kuti kubigojasi unopedza kosi 1 month yako ndokubhadharira iwe unotogona Welcome to Bigojasi. ndakuigira iclient asikana. Okay, welcome. Anonzi senzeni ndomubigojasi muno. Vanodzidzisa zvese zvauri kuita manails, makeup. Woita vanhu makeup zvakanaka kuita zvauri kuita izvi watopiwa certificate yako ukapedza wopiwa certificate yako watopedza wakutozivikanwa. Unoita 1 month nekutogona zvese 1 month iyoyo unodzidziswa manails, unodzidziswa makeup, unodzidziswa braiding because timetable inenge ichingosiyana siyana. 1 month yako watonaka. Wazamei senzeni. Wazamei wona zvakaita mwana wavaridzi kumuita unge muIndia kudai. Hey, senzeni. Ko zvawakutogona naiwe. Zvakuda. Ndiwe weta. Ndiwe here. Bigojasi. Iri kushanda. Wow. Beauty bar. Watofunda kaiwo munhu uchangotanga kuita kosi yako yemakeup. Ndaona wavhura beauty bar imi. This is beautiful. Unofanike season yatiri kupinda iyi. Nemafunctions. Unosvika. Unosvika. Zvese. Zvese panapa Bigojasi is the best. Zvese todzidzisa zvese. Kana ndida kuita kudzidza kuruka nekuisa manails kawani iye ndikogona kudzidzisa zvese tokudzidzisa panapa panoitwa zvese braid 1 month kose yako uchitoita zvese uchitobata vakawe tine marooms atiinawo atinobhukira vanhu vari kubva kure izvo zvifane vamwe vakaubwero tine accommodation yatiinayo vari muno mukwekwe so we accommodate you 1 month yako uchiita course neBigojasi. Wangosaka zvaunongoda kuita. Aiwa. Wow. Ngatizotangai. Ngatizotangai patinosvika paChristmas apa. Tenda kutaura zvinhu. Kurevesa senzeni. Makeup mainawo. Hey, kusha wapfokundwa nasenzeni naye vanhu vakatanga kare. Ana maigama.
mutemo. Aiwa, ndapererwa nasenzeni. Aiwa, wafarisi. Aiwa, wafarisi. Aiwa, shakira.